Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumane. Once again, thank you very much for joining us on this informative and entertaining program. This is Zim Newsbeat TV. Remember to like, share, so that also your friends cannot miss some of these informative and entertaining programs. What you simply need to do also is to join one of our WhatsApp groups. We have group 1 up to 4. If you join group 1, don't join group 4, because it is the same information that is shared in all those groups. Also, visit our Facebook page, Zim Newsbeat TV. We also post some of our videos on that social media platform. My name is Robert Tapfumane. Sekuziva kwamuri kuita o sekuona kwamuri kuita mazuva ano tiri kupai nyaya dzakaitika munguva yehondo yechimurenga. Toziva vakawanda makawana mukana wekuona maovet achitwa mainterviews, vangave varume o vangave madzimai, asi pane chimwe chikamu change chisingataurwe nezvazvo. Pane vamwe vanhu vakange vari kuhondo zvakare, zvisinei nekuti kuhondo ikoko vaite vakange vasingataurwe nezvavo. Takakupai nyaya yaTonderai Mayeka kana kuti Tonderai Mugabe, mwana waHilda Mayeka, uyo akazvarwa kuhondo zvakare. Akatipa nyaya yemaziviro akaita kuzvarwa kwakaitwa amai vake nababa vake zvakare. Tikakupaiwo nyaya yaMambo Mandimutsa, uyo akazvarirwa zvakare kuhondo. Nhasi taita rombo rakanaka rinovhizitirwa nemumwe mwana zvakare akazvarirwa kuhondo. Tikati aiwa, uyai timbotaura timbonzwa kuti zvakafamba sei uyo zvakare zvakasvika sei kwamuri. Munhu wandiri kutaura nezvake ane mwana ari muno mustudio pazuva ranhasi ndi William Ndangana. William Ndangana is a national hero. Kutaura kunoku akaradzikwa paNational Heroes Day. Akanga ari zvakare komanda nguva yehondo, uye ari mumwe vakuru vaitungamirira bato reZANU-PF. Regai tinzwe kuti zvakamira sei. Mugomba, makati tiripo izvi kuri sei kwabviyo? Handiti kumushando kupi vaNdangana? Kumusha kuchikore kuChipinge. Kuchipinge ndekwamambano? Ndekwamambo Musikavanhu. Mambo Musikavanhu. Handitika asi mazvi vagari veHarare. Handitika zita rizere ndiri rinonzi zita rangu chairo rinonzi Dzauya Ndangana. Dzauya hope, Dzauya chii? Dzainzi Dzauya ndege dzaSmith. Oh, yeah. Mwazvarwa mugore ripi mukoma dzavo? Ndakazvarwa muna 78. 78. Handiti right, imi makazviziva sei kuti, because ini ndogona nzvimbo yawakazvarirwa unoziva nemabereki kuti iwe wakazvarwa kwakati, Robert wakazvarwa kuHoward Mission Hospital. Imi makanzi naMudhara Ndangana kana kuti namai makazvarwa uko? Ndakazvarwa kuKabwe kuZambia. Mumba chaimo chaimo. Okay. Mugomba. Tokurira ikoko. Then after kuZambia kutanga tiri, ana baba wakabva kuZambia. Waigara kumba kwababa, waigara kumba kwababa mukudhokota ichenge. KuZambia ikoko? KuZambia. Watiza. Wane makomrades vari kutraina uwo. Then wakanumva kuenda kuMozambique. Maputo. Wamboenda kuMozambique Maputo. Then vana vakasara pamba. Wakadecide vese kuti ngatiteere baba, nekuti ini takazvarwa ndini wechi9 pane 12 kuzvarwa kwatakaita. Saka vasingatozivi hondo ipapo vatatu chete vokuzopedzisira vanouya after 9 makazvarwa hondo. Okay. Saka after tabva kuKabwe takanoenda kuMaputo tichiteera baba. Then takazoendeswa kucamping yainzi Dzingadzi. After ndarecover because ndakamborwara steric kuZambia. Then ndazosrecover kuMozambique. Then ndarecover kuMozambique vataendeswa kuimwe camp. Anzi baba kutaendeswa camp. Camp yatakaendeswa zvakanzi vana vauya, zvakatoshamisa kunzi vana vauya kupi
kukemba which mwana ipapo wanga wakatotrainwa wakuru wese wamumawakota saka kuti tichidzoka apa apachadzoka then zvakaitwa ipapo taichengetwa mugomba chairo gomba pambakacherwa gomba riya hombe ndokwaenda vana madzimai nevana nekuti madzimai aibikira macomrades madzimai nevana ndokwaenda kunowata vaichengetwa gomba iri ranga riri rakagadzirwa iri rakakura pamusoro ranga rakaita doko so mbijana chete ranga risingatombosviki 2 meters wide ranga riri doko then vanhu vaipinda mugomba meya neslope vakapinda mugomba ine slope pamune space yakakura sterek yanga irimo yanga yakagadzirwa ndo maipinda madzimai nevana rakagadzirwa mabombings akatanga kuita madzimai nevana vanohwanda kupi mugomba vese vanga vakatotrainwa kuzviziva kunzi ndomunotorwa ndomunopinda madzimai kunopinda mugomanda nevana then isusu manje sevana takatanga kutanga kuiswa into small little practices zana call zvokunzi munhu haapudi pachena kufamba pachena ichifamba panze kudai kumuka kuseni kwavo kufamba panze kudai ai anonopinda mune makaita chisango ndomaanogara then later on within about a year ndakumhanya ndakutanga kufamba kumhanya tanga tiri twakomana netwasikana tanga tatrainwa munzi tiite basa rekuona ndege kana dzakuuya saka taiswa some far distance taiswa yange iri kutarisa kunzi make sure that hakuna chinhu chinouya uku chinoburuka chinhu chinouya chinobhuruka in that angle munomhanya kunotaura kuti pane chinhu chaita munhu makaona chinhu chakaita murungu akabata pfuti munodzoka kudi munotaura ndomafundisiro atatakaitwa isusu tiri vana saka ndege dzakasumuka rimwe zuva dzakanoita sound takanzwa sound totarisa kutaona maobjects achiri madoko dziri ndege dziri kure dzikuya tamhanya paya takamhanya kunosvika tichingotaura kuti ndege muona moment itangoti ndege wakabva watozviziva kuti ndege dzakuya saka pamba ine maanti air nemacomrades anga ine maAKs nepfuti dzakasiyana mafn ndobva watotanga kuita busy kutoprepare response then next wanga kutoridzirana then maridzirano akaita isi sevana hatina kungwarira kuti tinofanira kumhanya kugomba kuya takaripota concern yai zvatakaita isusu sevana tangoramba takamira pari kuti tuzupa padhuze ipapo pakaputika muso pakaputika takatadza kuona nekuti jecha rinenge tidi richisimuka kubva paplace iyi kana paakubhombwa vanhu vachiridzirana then later on ndakazoshamisika ndakubudiswa futi mugomba muyani ndatotakurwa nomumwe mukadzi akati ndatoita zvokuti nhonga angakarata pasi anokuziva kuti ndakazovata sei ipapo vamwe vana imomo maincidents atirimo vamwe aitoshaika hatitozivi nekuti taipedzera takutumwa tavashoma nevashoma and ndege dziya dzakauya futi dzairamba dzichibhomba place iyoyo continuously saka ndokundakazopuwa zita rekuti Dzauya nekuti taimhanya kuti ndege dzauya saka paya patinoti ndege dzauya paya pandatozonzi aiwe takupa zita rekuti Dzauya nekuti taimhanya ipapo then after those bombings maboka zoenda wakazotransfer kuenda kune imwe place futi waenda kune imwe places watadzororwa kuzambia sevana zvichinzi vana vakashaika later takazoona baba wakuzoya unotitora isu kubva kuzambia kabo ndokuzodzoka kuya muzimbabwe muno pamakaenda kuMozambique makaenda muri 9 wamwe wakanga watoriko okay then nekuti wanga watoteera kare then because wakanga wakatrainwa wanga wakumateenager saka wanga watotrainwa wachitoziva chipfuti then isusu manje sevana manje wakanga warwara masituation ekuti wakanga warwara tanga tarwara
ndokuendeswa kuti akaita kuti Mozambique kuti mwana wenyu uyu tadzorora mwana wenyu adi arwara. That's how I got involved into that. Then kudzoka kuti akazoita anga baba wangu kutodzoka kubva kunyika wangu achibva uchicollecta isu kubva kuZambia kuya muZimbabwe muno. Then tauya muno munhu takanogara muna Enterprise Highlands ndobwakatenga tagara muHighlands muyamwe ndobwa waprokiwa wangu nepurazi rakaprokiwa uko. Purazi riya rakatenga wangu asina kupedzisa mari kuti bhadhara kasi ndokutaigara kuHighlands. Then what happened kuHighlands kwaya was maboko zosvika muna 89 ndikana ndava 11 years. Wasvika muna 89 ndobva wavigwa paHirozeka. After wavigwa paHirozeka wezipurazi riya riya rikuwawadzira riya rangasina kupedza kudi bhadhara. Mari dzekubhadhara purazi riya riya ndobva dzanetsa. Ndobva washandisa imba yekuHighlands kuti ngatiitengese. Wakatengesa wotora mari wopedzisa kubhadhara purazi riya kuti at least one side of the properties is completely owned. Then they preferred the bigger one. Yanga iri kupi? Yakanga iri kuWawadzi. Aita madecisions wende. Yanga iri family yaiungana yedza kudiscuss kuti tiite sei maererano nesituation. Ndo tagara kupurazi. Tagara kupurazi ndo ndava kutodzidza kwana Mutare. Then zvakazoitika paya baba washaika. Akazoita concern lack of management, responsibilities acho concerns ekuti uyu anenge chiti ndipe share yangu and so forth, arguments anoitika within a family. Family yayo ndobva yapasanurana wamwe wakuenda uko wamwe wakuenda kwakasiyana siyana wayada mashares ake is 3 under 8 hatisi kudiva hatizviziva kuzviitika nekuti chikuru takazviziva decision making futi capacity pane pasina. Ndobva vanhu vaya vazodecide kuti angatisiye purazi. Vazosiya purazi risina maresources ari sufficient. Ndobva vangoita fanika vari disband. On top of it panga paino mukoma wangu anga aripo aingosvikawo kungotorawo maproperties achingoramba achitengesa isina ndiri one. Kuzokura manje ndakazomboemployiwa mumaplaces akasiyana siyana. Ndaishanda mumaprivate nepublic. Then ndarwara kuita dzungu pandabva paplace iyeyo pandaenda kunotanga kurapwa. Pandamboenda kuchitungwiza, pandamboenda kuchipinge, pandaenda kuchikore, pandadzoka papari ndichingobva mapirizi nekuti ndane problem yedzungu. Dzungu riya richiramba richipera. Then imwe concern futi yanga iripo ndeyekuti family iyeyo ichiri ngodi crisis regarding how to equally share the land. Saka isu pachedu isu sevana vemacomrades vakanga varipo maproperties chacho mapersonal properties edu hatina. Ndakaona kuti takanga tiri vanhu vakanga vakabatanidzwa nababa wedu vanga vatobhizi kutrainwa musango kuti tiite that same unification zvakazotosiyana after tadzoka munomu. Nekuti tinozokura nemastep mother and so forth. Nekuti mai vangu chaivo ndakaedza kuriseta kuti mai vangu chaivo vari kupi. Mai vangu chaivo pamba pacho vanonzi vakashayikira kuona. Ndopakada kuti next question yakuti pesi kubva patatanga Dzauya pana baba chete. Pana baba vakazodai, baba vakadai. Amai vange vari kupi ende vari kupi. Baba vakanga vari murume akanga ane vakadzi 5. Because akanga ane vakadzi 5 it made those 12 children. Saka tiri izo. But 12 waanawo ndo pane vese ava 5 vanga vari kuZambia vakadzi ava. Vanga vari kuZambia. Okay. Nevakomana futi vanga varipo futi kuZambia. Ndo pane crisis inouya kuti vana ava vakanga vane situation yekuti kana vabereki pavakashayika muntaraunda kana pavakashayika comrade vedu baba how to share the properties. Umwe anenge akuzvidisbanda nakubva kufamily akunoenda kune vabereki vake mai vake kune hama dzaamai. Saka ndipo panobva
that angle kuti ma properties ayanenge kuenda ma angles akasiyana siyana. Even though paine will yacho yange ine zvinenge yakanyora kasiya, it doesn't stand nekuti there was a certain way people decided to behave regarding ma properties aya. Saka indakanobvunza kuti mai vangu vari kupi, ndachibvunza baba vangu baba vangu asitoshaika. Baba vangu akati mai vangu akashaika gondo mwana wangu sasanidza ndotoita baba wedu the late comrade William Dwala aiti mai vangu akashaika gondo, then vandazoshamisika pamba pako yavamwe mai, you see, iri stepmother yangu Islands Islands. That surprised me. Saka ini babongo kana wanzira mind now upereka. Then pakuzochengetwa pa you discover like all stepmothers do. My stepmothers is some side vano ini kuti ndichiende ku side kwe concern yachero wakatira sei kupfekera hapo usina kuyamwa kudaiwo. Unoona zvakafanana nekuti unongechingowedza kuattempta form the uniformity of biology. Saka handina kuramba ini kuti wakaitawo zvavanenge wakaita, kasi the unfairness that prevailed later from certain disadvantages that I thought kuti if there wasn't that war I would be living a different advantage. Kasi nekuti hondo yakanga iriko, marambira ndanga ndakutokudzwa ndichiita ini anga kutohwandira kutozoti kuti ndege dzakuya, kutoziva kuti munhu akafamba musango kana akapfeka zvakadai wezvi munhu anomanga kuna baba vangu secretly. Handimhanyi pachena, ndinomirira munhu yaoenda ndozotaura na baba vangu kuti ndaona munhu akadaiwo, baba ndaona munhu akadaiwo daiwo andimona. Nereference yefuture yangu izvo zvakazoita zvakatosiyana completely. Ndine mamoments enozviquestiona kuti independence iriko, kasi am I independent? Pamusaka pekuti ndine the rejection that came from the effects dzehondo. Ndakatshaya maoffices akasiyana siyana kudai ndakaona kuti it's important kuti maparents emunhu ave nawo, achengetane nawo, nekuti it's this backing up, it's this reinforcement muupenyu hwemunhu. Isu takashayikirwa nevabereki vedu chaivo chaivo takazokura nemastepmother. That backing iri complete yaiya panenge pasina, saka tinetakuita panika pambachi tiri kutariswa pambachi tiri munzara pambachi hatina mari wamwe wainadzo uchicelebrate and so forth, because celebrations dzeindependence dzinofanira kuva dziri justified mumaconcerns anenge ari equal also. Whilst ndinopa kutenda kuna honorable president Emerson Mnangagwa nekutibatsira kwavo kuita nekuitawo concern yekutarisa chifocus yekuti kune vana. Saka they've turned also kune maconcern yekuti watipo some assistance in my projects. Those projects are very important kwetiri, because the money could be for small scale or for large scale or for middle scale, depending on the scale yavanenge vadecided. Tinotambira, tinoita appreciation yakanaka nekuti mwana anekufara nekugutsikana mune mabasa futi anoita, kwete mune basa rinoitwa nababa chete. Handiti muona concern yake ndiye kuti ko indinobatsira baba sei, handiti muona. Ndo zvakaitika hapo kuti vana baba vedu warwa hondo, handiti isine concern also to develop, then you're thriving to attempt to get involved in that development, kasi azogoneka nekuti nengosina mafinance. Saka tinowatenda siri president neconcern yavo yekuti wakuisawo concern nefocus kune isu vana mune maattempt ekuti assista mumaprojects nemafinances. Handitsokere pana mudhara, makabvunza imimi kuti amai vangu vari kupi. Information yavakangokwanisa kungokupai ndeyekuti vakafira hondo. Ya nekuti indainsista. Mainsistira ndaita ini anga yekuramba ndichibvunza kuti mai vangu chaiva chaivo vari kupi. Nekuti ndakanetsa kuti mai vangu vari kupi, ndaigona kungonzi chimbomupangidzirai imwe hama, chimbomupangidzirai mai mudzimai wamukoma,
anditimuona mudzimai wangu wapinzwa mubani kuti taikogara tiri family chete ina handivazivi zvotomboita fanika zvavhara naipo papo ngadabvumira ndozonzi iwe uri ndi mai wako havasi mai wako handitimuona manje saka unenge uchitafanika munhu ari kuramba ichitambidzwa upenyu hwako ichitafanika uri kumboendereka kudai kasi concern yekuti mai varipo haibudi musoro concern saka no matter how hard I can try ndozvizo ndakabva panapo panogona kutouya munhu kana pasi kana kubva from any place anogona kungouya omontaura kuti wanga chinetsika makore esa ndini mai wako ndobva ndaziva kuti wogimikira ere yari akudzoka futi ina inonderomadza my father told me kuti mai wangu akashaika muhondo itold so much insistence zvokutambidzwa namai izvi ndinge ndaneta kudaiwo kasi vanhu ndichiona kuti vanhu vari kutarisa concern yangu vari kusympathize kuti tiri macomrades kana kuti titakarwa hondo munhu ishoshoana nhasi achikutsvaga mai vake tomubatsira sei ndipo panenge paine the actual concern inenge iripo which I don't deny nekuti muhondo meyame vanhu vakafa muhondo meya vana vamwe vaitosara vasina vabereki handiti because vaisara vasina vabereki vaitowa pakaitwa mabombings kudaiwo maexplosions akatanga mai vanga vasingati ko mwana wangu ari kupi rainzi mwana ari pedyo wacho ndiwo unosimudza kumhanya naye kupinda naye mugomba mwana ari pedyo zvakanzi kowangu zvakanzi wako anosimudzwa neari pedyo naye you see saka munhu aizomhanya nemwana asiri wake kasi mwana wake arimo musango mwedu kutosimudzawo umwe kutiza nekuti pane paita a disorder of an activity for a moment that running around negativity yese yaiitika kutozomira kudaya kuti uda kuti mwana wangu ndeuyo havachasvikijumana nevanhu vari kutiza vachiuya kumafaya iri kuenda over head munoona ukufaya iri kudzika mabombs ari kudzika po paisara paine moto paisara pakangobaka moto pechiblowa heat nemhepo vamwe vanenge vasingachanatsi kuona zvakanaka fanika isitaikanganiswa maziso nekuti kunzi tavhara maziso zvainetsa nekuti unenge wane objective yekuti ndasvika here first kunotaura kana kuti ndazobatsirikana here kunomhanya kupinda mugomba meyame mugomba reyarera baiti pamaexplosions akatanga tiri mugomba meyame taibatwa muromo tiri vana muromo yaivharwa nekuti vana vanenge ichichema paiti dzaumere tairamba tidzisonza vana hamufani kuchema kasi maexplosions akatanga vana vaitochema obviously saka taivharwa muromo ground inenge ichivibrate tiri mukati megomba isi vana tasina that fear yekuti musoro kunogona kudhirika kana panogona kubombwa precisely tasina that fear nekuti tine fear yesound nekuaffect kunenge kwaita nedisorder here then mugomba meyame mairamba muchidonhachi mavhu maexplosions aichicontinue muchiramba muchidonhachi muchiramba muchidonha mavhu saka yairamba ichiita shred off gomba riyari richiri explode pamunozobva ipapo mune mato mumwe futi matofukidzwa nemamwe mavhu muri mukati megomba muyame tomabudira taizobuda and tairamba tirimo mamusinganzi pakaputika pangopedza kuputika pazonyarara kuti zii tibudai panosinganzora mairamba murimo makachengetwa murimo macomrades ita make sure kuti hakusina vanhu zvichireva kuti taigona kugaramo for more than 10 hours takawanzwa then mune musina chikafu musina food hamuna water resource remune mamhanya naro kunopinda umomo mamusingabvumirwi maobjects nekuti maobjects aikodza kutaura kunzi nditambidze ichi pakutaura kuti titambidze ichi kana varungu wakaexplode wakakwanisa kukurira macomrades paichironzi panokwanisa kutotsikwa pamusoro imba kunzozvika sound yekutaura mukati saka maobjects angabvumirwi kapu yemvura chaiyo kupinda nayo kudaiwo tasingabvumirwi kupinda friends inopedza space kuma akatadza kukwana vamwe vachikuuya mamwe vamunzira dzavari kuuya vari kuteera handiti makateera ko vamwe vari kuuya saka munopinza maobjects apone vanhu vasina kupona sei saka zvanga zvisingabvumirwi
saka macrisis ariko ndiwo iwe atina handisi saka even muchiinsista kubva kuna baba vazotaura zvavo kuti Dzauya amai ako akafira ku which might have taken you quite a long to accept kuti hando zviripo hamuna here uzonoudza kuti vaibva kupi ende hama dzavo ndanani semwana mudiki research iyo yakakumbidza yavhara wai yakavhara research iyayi because chakatondishamisa ndechikuti mai vanga vari kuzambia kumaputo havana kuenda kumaputo vana ndo vakaenda vana kumacomrades mai vakanosara kuzambia mai vasara kuzambia taakugara nababa kumaputo kuzodzoka kuzambia uko anotomboona kutoziva kuti mai vangu vari panapa handina kuzviziva ini saka paage kuti mai vako ndopo waigara panapa pakadayawo pakazodayawo waidayawo kana handina kana clue iyoyo nanhasi kana kuti muti muzambieni kana kuti muzimbabweni handina precise information mudhara wanga akari mucomrade vanomuziva mucomrade william danyanga crocodile akakutaura kuti mai vako akasvika kuhondo chinyarira mwana wangu kubva musi iyoyo hakubvunzi futi revhesi iyoyo aiyo hakubvunzi izvozvo mune matongoenda straight mune concern iri next yacho iofficial ya ndiko makurira takaita izozoti chinge chataurwa chatopera concern iyi hangu tadzoki peiki ya isu chidi dzichitsemedza dzichi concern dzekuchemaidza dzichipedzera saka muri izvi mavati ma12 takati 12 vamwe vazoshaika okay after independence saka tave 8 saka pa8 apa pane here vanotoziva kuti ava ndo amai vavo tichibvisa stepmother tichingatidzokerei period yekuona ya kasi wakapera kushaika futi ana mai vacho okay wakapera kushaika nekuti mavavheti chaivo chaivo maage mahombe chaivo masisters angu mabrothers angu ana Jose ana Jennifer ana sisi Susan sisi Evelyn vamwe vacho vakashaika ana mai vavo vamwe vacho vachiri vapenyu asi family yedu yese line racho rese angangotraina kuita macomrades rese isitiri vana futi imomo takangoitawo line iyoyo futi yanga nekudaira macomrades zvokuti had it not been kuti independence yakauya ndingaenda ndichitoziva kuti either ndakatofa musapo kana kuti nditori another comrade achiri kuridzana nhasi handiti muwana ndo zvakaita upenyu notozviziva ndege future yangu yakazokuti adjusta slightly because of independence saka mudhara ndangana kuti imimi kuna mai venyu muri vangani one saka ipapo muchiri makakwana pane here akanga ane same situation yakaita senya asingazivewo amai akaunzi namudhara William mai vako vakafira kuona ndimi chete ini ndakanzi mai angu akafa kuhondo after ndanzi mai angu akafa kuhondo vandaintrodusa kuna vamwana mai ndimai ndakambowatira vatazoona kuti vanhu vakazmaansa ndakupuwa asisiriwo ndakutaura nawamwana kuti ayuruterawo ndimai ako ndozvakadimire kutera madzimai akasiyana siyana tichifungidzira kuti ndana mai nekuti ndakaenda chero kumafunction ndaingotaura kunzi ndakada kubvunza kuda kunetsa nekuti ndaita mai angu zvonzi mai ako angu ari kuona ndaitofungidzira kuti saka pamwe panapa ndo pachatoapiya mai angu andimuvachengeterwa kandakaita pamusaka pema-effects aya emabombings aya ainzi eni mukadzi anenge atokutora handi akutofanira kuchengeta kusumudza ipoapo nekuona saka effect yaiye that kakuchengetwa process iyoiyoyi machengeterwa taiziti ndaikonzera kuti ndifungidzira kuti so there's some possibility yekuti any mother becomes my substitute wakutokwanisa kuzvichengeta then ma-effects of that manje ari derailing also muona because ndakakura futi nevamwe stepmother sekutsanangura kwendaita ma-benefits epapurazi pacho
timaone zvine zvangu saida zvangu engo yazvo yetingobenefita wanokwanisa kubenefita because you keep your family close and then you keep money handiti ndo kusafa kwendinokuita saka handina batsiro chairo ruri significant rwakakwanisa kuwana maererano neprocess yese yandakasangana nayo inova mamoments yaita kwanika inondonzera confusion mamwe moments ndine macrisis ekuti ndiri delusioned pamwe pacho ndinomboita fanika ndakuita fanika zvakuda kutonza kana dzungu kana mabhuku kana mukakurwara then varazongoti ano semunhu wemurume ndokutaura kwa vanenge chigarisa life goes on continue neupenyu handiti but isinototika school of thought kainenge nwangu uzapana vigwa national hero bible unotoona widho yakapfeka black yakasungwa black vana vakapfeka kana masutu so nemashades eblack vanhu vagara musha pozi kufa kwomumwe kakuona mabenefits anenge atasi akoti vatoti ado picture chi isora nevanhu kuti vana vandangana ona ichi zvinenge zvakasiyana manje zvakafana neimpression yekuya panapa impression yekuya panapa ndeyekuti discuss izvozvo kudiscuss izvozvo kuhondo zvaya zvaya ini kwendiri handoni zvine pride mendiri why does the pridefulness inside me is because of the actual situation Yes. but an outview of a person who hadn't fought who wasn't involved in that war anoona fanika chinhu chimwe chiri highly esteemed you see but the person with the victory knows kuti munhu wekuhondo unakusafa wakarwara hapana munhu anoti ndauya nemishonga kunokurapa iwe you see muhondo munhu wakaita nzara wakasashandisa mameans chacho nematactics ekutrainwa unongosafa urimo unga this neglected child and that's why it was advisable to join and train so you become fit and it zvanga zviri nani kuti it's better kuti tive vanhu vari kuenda muline rekuti haini kana ndakasikirwa rufu ndakasikirwa rufu and ndinorwa kusvika zuva rangu rerufu rakadi rasvika pane kuti ndofa nenzara ndakagara ndichirwirwa nevamwe saka that pridefulness yai and that pronunciation of something you see unoona macomrades ese ari masisi nemaposition akasiyana siyana vane internal problems avanenge vainawo mapost traumatic effects ekuti wakagara padhuze naye unovhundudzwa anasi munhu achine problem vese maproblems ese vanosafa anditi maeffects ehondo kwanga kusina hondo ifondo those adults vasina kusafa macrisis aya you see your one problem inokumbwa because magenies neendurance yacho yakanga isikakwanisiki andinoona manje you see because kune macrisis iwo aya anditi haakwanisi kusolvwa nomumwe munhu kungoti ndauya muno munhu angogadzirira problem yavo akugadzirisira problem yavo anditi hasina kudaro ndozvakaita image neimpression ndosati kuti kuuya kwamaita so that we can talk about this kuti panovigwa national hero is an event just 1 hour or 2 hours munhu atasei atovigwa and as I told you impression inobva kuti vapfeka masuti asaka vana vagirable but not knowing kuti muri kutoona zvedu paevent inei kwatakabva nako kune like what discussing today so that vanhu vanyatsoziva kuti aiwa tiringodaro zvedu but vana vachi they need our assistance as well even as individuals muchitaura namudhara William pane maincidents ere kuhondo vakambokutaurira kuti kana kuti battle yakati takadai vakagara zvenyu sefamily ndanangana intaura maincidents akasiyana siyana kasi maincidents ainditaurira aiisa mostly reference kune tactics matactics ndairamba ichiinfluence zvakafanana nekuti anotaura kuti kune malandmine akusingaenda surely wakaona kuti mhuka dzamhanya nepo pane mhuka yaputikirwa musi unodzi hondo yacho yaputika maridza kasi mapera ammunition hakuna advice yaipinda mudharanga
at that moment aikutaura kuti kwakaputika mhuka uko akusiri kunomhanyika kuenda chero ichi nzira yakaita yekugurisira kunotora ammunition yedu nzira iyoyo haifambwe nayo haimhanyi kuenda nekuti iwe uchafungidzira kuti ndinoramba ndiri mukagwenzi kenzira kasi zvisingazokwanisiki neinfluence yemamwe maexplosion anenge ari kuitika nemavibrations unopedzisira kubuda mumagwenzi waya wakapedzisira kuti hachimire chigurisiri kana pokupedzisira mire ndigurisiri ndisvike kuna ammunition yawo aitaura advice yakasiyana siyana with regards tactics aiencourage training nezvana zvemilitary training nezvaitafana zvemartial arts aiencourage different forms zvakafanana nekuti kuti inofana kugara iri clean. With me he talk tactics mabattles manje chaiwo nemafrance I think they were too much for my age. Okay. Kasi aidiscuss partial presence yangu zvakafanana chimoyo battle anga ari maincidents anga asingatauri pana baba wangu akataura zita rekuti chimoyo baba wangu aita fanika wauda kubuda muswedzi first. Yeah. Wakapedza kudaro kuti wanaonda wasuduki uzitanga kuzvidiscussing with other adults. Saka akari ma-incidents mamwe inofungidzira kuti they were too much for us mamwe acho nezera redu kuti wakwanise kumadiscuss. Kasi isusu generally ndanga kuti kurola ndakanzi kurola ndaikurola ndakasuka ndakasvika wakasvika taisaluta nekumacha pamba taitoziva kuti pamba paimatya tinomacha chaivo nekusaluta and so forth. Izvo tata kutochiziva zvimwe zvakawanda kuzongoya kuzokutoadjusta tiwo sevamwe vanhu akasi upbringing yedu chaivo yanga definitely kuti ndikutoona fanika zvana modern life zvakanga zviri zvimwe zviri somewhere nekuti ndakada munhu akabamba musande saka zvinhu zvakatosiyana. I just don't know kuti iwo mutaranangana panyaya yecrocodile gang vakambotova nezvayo here vachingoudza family yavo in your presence because information iripo inouya nemaangles akasiyana siyana. Crocodile gang vanga vasingaidiscuss mupresence yedu nekuti isina tiri wana chaivo because maincidents ecrocodile gang chaivo wakatonza some just slightly kudaiwo mune matongobviswa haisingadiscuss crocodile gang anga isingadiscuss mupresence yedu. So hapana vana vaimbonzi kuchiunganai panapa ndada kudiscussirai kana kutaurirai kuti crocodile gang yakafamba sei zvakazvizvo singaiti baba vangu vanga munhu angakugara nemusodzi vaigara vachichema saka kumakomeredza akashaika muhondo ndomava paine program the late William madzoka like now izvinezvi pane here vamwe vakambosangana navo kumozambique kana kuzambia vanotozoti tiri vadiki tiri kuzambia tiri vadiki tiri kumozambique tiridza here nyaya dzedu dzemugomba dzedu. Iyo manje that was my wish manje kuti ini ndanga ndine vamwe vana kasi vana handa kuzoti wakaenda kupi takati tiri vana takatowanda tiri vakomana netumwe twasikana kasi tatiri twakomana twaitotumwa mudziendaiwo vana ivo handisanamboona nanhasi kana wani handisati vaziva kuti ndinotanga pacho chaivo kuti vazviziva kuti handina kana clue kuti vana vakamboenda kupi paexplode vaishuwa pechivanhu vechishaika vamwe vechirarama mugombo mumufuti maipinda vana vakawanda maipinda vabereki nevana vana maitoita nemizi nekuchema kusvika vatanga kubata muromo maipinda vana vakawanda stereki but I have not seen kana one mwana anotaura incidents izvo except a few masisters angu mamwe ndo vanokutaura kasi handisati ndatusangana nemwana akambonditaurira ini kuti tadzoka tanga tese kuya incidents aya handisati ndasangana that but it is my wish kuti dai takasangana nevamwe takagara tine ushamwari
kuti kuine roho kwaide kurohwa nekurwirwa nekuzouya kuno ropa riya ragezeka chichive teise kuti handinokwanisa kuita zvakakuoma sei Dzauya kurarama usina amai uchingonzi amai vako vakafira kuhondo? Yeah, it's very difficult izvozvo manje zviri difficult pakuti understanding yekuti kana udozoti what is a real mother handizivi personally nanhasi ndinozva from observation kuobserva kuti izvo ndo zvinoita amai amai vanodai kune mwana wavo. It's just from observation from an actual parent and an actual child handiti kasi kuti ndikava nekufungidzira kuye kwawanda nekusiyana handina the actual experience handina ndinozva how a father kept me from more to peace. Izvo ndozviziva mai chaivo kuchengetedzwa namai handikuziva. Ndinoziva step mother izvo ndikaziva kuti kana mwana mai vanenge chiti mirai ndimbomuchengeta tabva kuhondo zvaya zvakanahondo ndikazviziva kasi an actual mother zvinozokwanisika muupenyu hwangu saka ndikuziva efather papacho ndonafanika behavior yangu inogona kukanganisika kuti ndakuwanza rumestake pamwe pacho kasi ndakanasa kuona kuti ndofunga yainfluence yekuti the father and these lessons at the end of the side of the mother which becomes a disadvantage just because of the circumstances. And mawish aungadewo kuti dai maitirwa sevana vakazvarirwa kuhondo, baba vakanga vari kuhondo, amai vakanga vari dai maitirwa nehurumende kuti chi posinowanzoona ite zvakatatarisa kuti mavovhets aitwa chakati, mavovhets aitwa chakati, mavovhets aitwa imimi sevana vari in between vanhu vavavo chamungadi dai hurumende yakuitirewo chi. I know kuti mamboto zvenyu president vari kuita ABCD but chamunganyatsoti chete imimi dai tanzi zvakati tomataza kuti no probably tarecognizwa chaizvozvo kuti wongu takazvarwa kuona ndechi. First one of my circumstances ekuti isisi three children born kasi actual ages you find out they are 40, 45, 50 something. Saka munhu akadaro kuti aconsider semwana panenge pane difficulty. Whilst we maintain the humbleness yekuti the concern yekuti ana baba wedu vakanga vari kumbeni handiti but our upbringing isusu gives the proof yekuti we are going to be people of the front. Isusu tinenge tine maconcern ekuti tinenge tine crisis atanga tiinawo akatikanganisa anonzi certain disadvantages that we want alleviated. Disadvantages ayakasiyana zvakafanana nefinances, zvakafanana maprojects etinenge tichida kuita tinenge tisina mafunds nemafinances, you see. Then not just that, the resource background, land, land, not just as Vana, like you like to refer to, but the actual process is stuck one of my portions of land that is reasonable. As adults, we don't discuss age. Yes, yeah. Zvakaita fanika after land zvakaita fanika motikari dzinobatsira also. Why motikari dzichibatsira is because how to make these projects function zvinorequire kuhaya motikari and so forth, which dzora maresources zenyu muchipresenta muchidevelopa maprocess zenyu handiti you discover kuti motikari dzinotibatsira isusu. Then resources inputs emaprojects aya not looked at isusu. We rather not want to look at it like toda kuedza kuita
partially progress tichida maresources are sufficient no because vanokumbira maresources and request and that undermined or that underrated concern saka isitoda kuti muedza kuti bvisira the underrated perspective tiende into sufficient funds aya toda kumanyuza kuita maprojects akasiyana siyana zvakafanana nedzimba chaidzo simakatasa pakutinogara isisi chaivo kana patinogara mundoshamisika kuti apa ndopanogara ndokutaurira apa ndopimba panogara hapana kana kuti something chaivo boys nana kana imba ine matitle deeds nhasi ndina but I'm 48 ndinoona land yangu chacha mapiece yacha land chacha yangu inoti yangu ma developing components inorequire kuti ndauda kutanga kudevelopa something chimene nditanga kumhaya ndichishandisa maresources akadai handina ma-developing components akaita fanira motikari nezvimwe zvakadaro zvinorequire kuti ndidevelope zvenei ndichidi so inini sekuona kwangu nendichiona fanika ndiri unfacilitated and people have no concern especially for these children. I'd rather not talk, but also rather talk as a representative yevana nokuti mwana wacho hatisati tawaona futiso iconcern yotiriso amongst us kuti ko vamwe vari kupi handinoona uri kubvunza kuti vamwe vari kupi uri kubvunza maresource zvitopula into sides handinozvisiya masides aya anenge ari stretch some anonetsa saka tinoda kunokumbira maresources aya are sufficient. Maresources aya they can decide to monitor them, not monitor depending nekuti mamwe acho ari gratified about certain circumstances here. If they're not if they monitored resources, it's fine. We want resources to use to also get involved in the development process. Zvakapera ipo paya maidaidzira kunzana Dzauya vamapuwa mazita ekunzi Dzauya pfuti kana Dzauya ndege dzaSmith ndo mazita edu atangapuwa zvakabva zvavhara nawo after tauya muno hatisi kuona zvinhu zvecho kuti zviri kuenda kupi zviri kubva kupi zvakanaka kupi hatisi kuzviona because lack of backup lack of financial resources and dzekubatsira vanhu vakanga vari vana munguva ndaona pa birth certificate ramandiratidza name of father William Danga, name of mother is it Anna Lois? Who is Anna Lois? Anna Lois is a stepmother. From 1980 nda 18 years old. Okay. Stepmother. Alright, where are you? Ari pamutare built a house Westley. Ukama wenyu ambao wapirasa. Munazasa kugara kwa stepmother unyanya kubvunzwa kamwe. Ndirapo. Stepmother anasiyana. Ma stepmother ane ma concern awo anonyanya kukudza. Wanoona fanika ndanenge ari more important. Saka ma resources epaparasi paya. Zvakangoenda kungonosirwa vana vacho vakangosiyiwa zvakadaro takamboedza kudziteedzai zvakadaiwo macourt procedure and so forth zviito rectified kune macontracts of rent papremise pacho isi we just benefit nothing of which will yaye yanga ine an outcome yekuti inobenefit to the fifth generation muzukuru anotaura chiipo hapo iye mwana indiri mwana wa the late comrade William asina say with regards the premise he left, you see. What was good fifth generation, what do they say? They have nothing also until more. Discuting documents are concerning into the main process one or form which decampaign on what in the cast always discuss out. The truth is everyone knows but one problem always to keep a stepmother and teaching. My problem is the resources cannot the way of growth is imbalanced also. Apana balance. That imbalance here uniform one means that unfairness. And it was that love in India. In 1989, parents' love.
89 pakashayika babongo pamopesa apa handizivi apa handizivi handimuzi because handizivi pamopesa apa handina concern kuda kubvunza zvinhu zvakawanda still with regards a mother, because I think I know a mother, but the precise mother I know is not the mother that kept me, and it becomes a stepmother. A stepmother, every stepmother is a bias. Every stepmother lives a life imbalanced or biased to anyone wake. So because it's always like that, it stays like that, and I'm concerned now. So, let's look at the bright side like other people too. We know was 56. One of the Hazungo, I'm a Koran Zizikana on the end of the in about 20 years, Nina, I don't want a junk in end up pouring. But I haven't got anything ever since this crisis. Land charge, I haven't got a home charge, I bound with nothing to put on this. Mama moments do not I have no purpose. You could around my Pam Saga Poguti and Skona effect ya to Murona match. Effect ya and he won. And this who is not rebelling against us as Zimbabweans in the interest of peace. Put day-to-day life here. Legs and more. I like that love and more. And instead of that love, I got those bombardments and explosions. I like that correct foundation. How is a child brought up? And disease was much of one was what it pasi and it don't put zero and I got China. Don't put zero. Amuna Jaka Garapasi, Uno Garapasi, see. Nano Garapasi. Good afternoon, Garabas, do more good zero day twice things. Munano Jaramira. Eh, do more good zero day. Play Tia Punimira and Apunamano Jones, only 2 minutes at the busy with you. 2 minutes. Under 2 minutes with you, see. Two series. Vura, ends by about Ipapu. Ipapu, open room where you're becoming a copy by Peraka. One. Yeah. I doesn't matter. Musango is the cup which stick a cup. I would die or cup. Unochera wega. We are going to Chichero, which to Macapu Chichero. What is up on Rome? Out of this room day. Okay, I will is a cup up on bread to go out. Which see a cup, no to one auto cup you. Eh, I'm not happy again. Wait a moment. Don't often this sort of it. Quit which go Garabas. Is the idiot Famba? You see, don't that from you. Only vigilance. We will there. I could not 2 minutes. 2 minutes. Saga life you imagine that Sangana Nas way after. It's this up 10 in this kind of 10 up 10. They cannot eat down 10 foot and this zone. Since 11, my parents are in the under 11. Don't shake my parents down complete. Whatever reference they give Quentin, I'm not trying to be arrogant, I'm not trying to be stubborn, send me to another mother. Don't there is a gentleman who said, I want to look name of my and my man, I want to meet a list of Pura Manji. Eh, I'm going to my mind, no mind, is life. Never knows Baba and it indeed. Yes, Doctor Ma Wakashega Hondo. No, Tinyara. Sakati tipani munhu ari kuona program ubati mwana waningu ubati ndifona kuti Robert ndipe nhamba amai vake ndakanga ndinakuona ndinomuziva uyu Dzauya vakasiyiwa nemakore akati amai ake ndinhingi ana sekuru vake vari kwakati munotreza vanhu vanenge vachitaura ndozviziva kuti vanhu vanokuda kutaura vanhu vanogona kuramba vachitaura vakataura haizvo handicharambi izvozvo kungosvika apo pamba ipapo kungotorwa chete ngodaiwa just some few moments and then you discover the negligence of being adopted handiti munhu haisi worth it kwendiri manje it's better kuti ndiche stand up and decide kuti ndimi complete what I have to do
let me do whatever zviri basa mire ndichitange zvinoda kuita pano zviri beta kwetiri ndozvandinoona ini ndandiradza kuda kusumuka wakuti zobhuya mazwi ababa wangu ekuntaura kuti mai wako chaiwo wakafa papo havanoti mai wakafa aiwo wakati mai wako chaiwo wakafa baba wangu anga ari muchanga waiti muchangani muyungu ya ndozvaitaura mudhara afa hapana here futi vamwe vana vakazoya pa12 pamamuti pakazoya mukapedzera ya pane hwana akauya kasi akazoshaika futi mwana pane hwana chete akauya akashaika ndiritombotsvagawo bhuzi ndanga ndichirwara nedzungu mazuva ivaya dzungu riya rapera ndakutanga kutsvaga ozototsota angari mukomana handiti ngatiti nhasi mudhara ndangana ndiyakagara pamberi avo masangana nhasi nezvamunonzwa nezvishuviro zvenyu nekwamakabva nepane upenyu hwenyu pasana nhasi auya mudhara makagara mudhara ubva ati Dzauya ndibvunze mubvunzo wadawo ndibvunze munomubvunza kuti ndinoti azero rangu rasvika ndingada kumbotanga ndazi kuti hondo yamangarwei more precisely chimbonditaurirai kwete kungondisiyira tactics dzandakafunda dzimai makutanga kundifundisa semwana hondo yamangarwa precisely what was involved from his perspective again I would like to hear but I haven't got the chance yeah asi zvingandifadza ini rather than kuda kutsvaga zvimwe zvakawanda ndinoona kufanika how they found peace makomrades was important kasi chinondichemedza ini kana kundikanganisa mukati mangu ndechekuti vana kudzoka kwavo futi unoziva ndakatarisa upbringing iripo mazuva ano so ndoita kwanga ndokurota vana vanoenda kucresh anoenda kune zveECD umozona kuenda kuprimary zvitonoshamisa kuti kasi toita kakurota here ndokukanganisika here kana kuti this was the dream that Zimbabweans wanted yobva yatsigirwa navakurunzi this is what we wanted nohonda asaka vari correct haasi ro makwedzirwo yataiitwa kusango makwedzirwo emusango akatosiyana akasiyana madecision emusango how we decide how we live and so forth but inini ndinotaura semwana chete during that era ndinoclue chaiyo kuti uzozombota mangwana ndikupfeka hembe idzi mangwana ndopfeka dzimwe hembe idzi kwete musango mava musingaitwi izvozvo wakatopfeka iyoyo unoramba wakapfeka iyoyo wakapfeka iyoyo iyoyo wakapfeka iyoyo ndiyo unenge wakatopfeka iyoyo ndozvitaiziva hatiboti tiri kurota ndizi foni yobva yauya kwauri Dzauya halo Dzauya ndangani handini your excellency president emazambique yakomba ngomowanza Dzauya ukudei taura I'm a busy man anoziva kutotonga nyika ukudei ndakutobuda in 1 minute what is that you want muupenyu hwako mulife mangu ndinotaura kuti ndiri require maresources ndiri sufficient resources ekuti ndikwanise kutanga maprojects angu also I kind of request kuti vana vakazvarwa Hondo vauye nokubatsirwa kwavo because ndikuona crisis yaisi yangu chete crisis iri kuunganidza vana vakazvarwa Hondo vari kuchema kuti havana sufficient resources dzekutanga maprojects neday to day life yavo iri undermined so iri substandard compared kune malives ari kurarama nevanhu vakanga vari kuHondo nechida zvakaita kwanga land tobatsira ndoda kuti 2 minutes dzavo dzakwanda ndakumanya kupolitic handini kuti ave busy right ukama hwenyu baba vashaya nevanhu vekwandangana vakakutarisira here sevana vemushakabvu kana kuti zvakabva zvangoperawo nekubva kwababa chakazongosara izita chete vanditarisa sevana vana vese vanotozviziva nekuti vana the late comrade William Ndangana vese vakanga vakatorwa kubva kunana mai vakasiyana siyana 5 then we formed a set of 12 living in one house till one with one stepmother akaine the last child
saka tinda kunge tiri vanhu wangane that semi description regarding the other takanga tiri vanhu waitarisa mai umwe chete samai handiti muona kuita maages nemazera edu akada kufanana naamai handiti mai ndimai asi ndimai handimuona the circumstances that came handiti saka panga pasina that way yekutarisa mwana kunga asiri umwe wenyu. That's the way we do it. Kweza anababa mnini vanga ni wakomere vaningi na ndara anababa mnini wakangoene hamu wakangoene vana vavo anababa mnini dzimwe hama dzandarandangana William the late comrade hlebeni then vana vavo vakanga vari mumaplaces akasiyana sana vana madestinations o life yavo then vanika kusangana kwavaiitawo vechibatsirana muhondo muya nekuti zvavafanana nekuzambia baba vakanogara kumba kwababa mukuru vabva mulongo handiti vamunongo wadai kumozambiki kuzambia unowanda muimba yamukuru saka muimba yababa mukuru muya ndomo ndakazitoberekera yakanga iri way yekuenda kumozambiki yanga yato way yekuti munhu anenge achitsvagwa ina angle yekumozambiki asingazozivikanwi kuti kubva kumozambiki ava kuenda kuzambia akugara saka vamukuru vava vachiripo vamukuru vakazoshaika vakazoshaika vamukuru ivavo ukapa vakashaika vakashaikira ukapa iko but he was a businessman kuti uzoziva manje kuti munhu neshopu yake muno makawanda mukomere zvaasingakwanisi aingooneka kwanga trading kuseta zvinhu zvake kutengesa business wake masoro wakawanda kuita atiti no ngoma dzayo ndakutendai nekukurira mugomba kwamakaita handitika nekuti at least for now tiri kunzwa nyaya kubva kuvana vakanga vari musituation iyoyo pane kuti tizonzwa nevamwe vanhu vatoti amudzari kuti kuna nakazvarwa kuhundo kwaidzovaitsonzovaitsonzo but at least now because time iripo and opportunity iripo saka tiri kutendai nekuti udzawo makuriro amakaita nguva yehondo. Ndimukoma Dzauya, mwana wa the late national hero William Dankana. Sikuza kwenyu vakanga variwo a member of the crocodile gang. Tambura kuti tipinde imomo mukoma Dzauya vakati apa hapana zvandinonyatsoziva nedzimwewo nyaya dzehondo kana kuti zvakaitwa namudhara vanoti mudhara panguva idzodzo vaiti kana vakada kutanga kutaura nyaya idzodzo misodzi yavo yaibva yatanga kubuda uyewo zvakare dzimwe dzenguva vavati aiwa vana ngavabve pano. Chinangwa cheprogramu ino ndechekuti tidzidzewo tinzwewo zvakaitika kuvana vakazvarwa kuhondo, zviri kuitika kuvana vakazvarwa kuhondo, mabenefits, machallenges ari kusangana nevana vakazvarwa kuhondo. Kana muchida kuvabatsira nhamba dziripo. And for today, this is the end of the program. Let's meet again on another exciting and informative program. My name is Robert Tafumani. For now, it's bye-bye. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.